Ini ni musi wa 23 August. Malu yang dari mana? Jauh so siapa orang aja yang rasa menunggu dulu. Sorry sangat. Ini musi wa 23 August. Ndakasvika kumba nenguva dza7:30. Ndakasvika madzimai anga vaine foni nemukomana ishi vakagara pamusiyo. Ndobva ndasvika vanhu ndagara pamusiyo pangwari ndakati asi matenga tachi here zvikanzi aiwa ndeyaprominent. Ndakati ndeyaprominent pakuita sei zvikanzi ndoda kusenda music. Ndakati right iweyo ndakambokutsura nyaya yaprominent wakatengeserana futi memory card matengeserana memory card inini price yamuri kutaura ndiye kutaura kukomana zvekusiyana apa ndikuona imi kuti mune foni iyi zviri kufamba sei ndobva wapinda mumba saka ndatera mumba mwemene ndobva ndakuda kuti nditore foni waita songa wada kuinhikirina ndobva ndairowa kudai sondobva yadonhera kumadziro ndobva ndaitora ndabvisa chimalai ndobva ndati imimi chiendai kupi munoshedza mukomana auye panapa ataure nyaya yake ndobva aenda vamushedza akauya akagara pakasusu kari padhuze neinda ndakagara pamusoro pebhedhu ndobva aita kugara akaita kudaisi ndamutishamaari ndikuzowewe kuti famba sei nenyaya nemukadzi wangu asati andipindura ndobva asura ndobva ndapinda mumba ndobva ndatora foni ndobva ndaenda pamusiwo ndagara pamusiwo ndobva ndalaita foni yangu ndikati iyi foni iyi yapanyika iriyani asati andipindura ndobva asura futi ndobva ndati iwega chisumuka panapa chienda kupi kumba kwenyu chienda kumba kwenyu yoita sei ndobva ndakuti iwega ndobva ndakuti iwewe handina chandotaura newe chienda unoshedza amai wako wauye papi wauye panapa nditaure newe amai wako ari ndobva asimuko anga ane vakomana 2 anga vainavo wani wacho auya achinzi witness anofunga aripo panapa wani wacho danzaudza akaendeswa kubhindura achinzi buda muyaenzi right zvadaro so ndobva aenda kukomana kubva kwavo ndobva adzoka ndobva ti amunemu amai havako ndavashaya ndobva ndamutisaka rufunga kuita sei ndobva atirega ndiende kunovatsvaka mukomana akavhaina ndobva aendera futi haana kudzoka mangwana makuseni ndakazoshamisika amai vacho naye nachairman vachisvika pamba vasvika pamba vakasvika ndikagara kuseri kwebhedhu remadzimai yangu akuru vakati right tauya panapa nenyaya yemukomano yefoni right ndobva ndabvunza ini ndikati wo mauya zvakanaka zvanzi nezuro ratinozokwanisa kuita sei kuuya panga kwadoka ndikati aiwa hazvina chekaipo ini ndinoda kuti ndizive kuti uyu anopanana foni nemukadzi wangu pakuita sei foni inogara masikiriti yake inoiswa mapono saka wari kuzopanana foni pakuita sei muzukuru wangu here munin'ina wangu here vari kupanana pakuita sei kumashure vakatengeserana memory card mumwe musi akadarika kuma8 mwana ichema kana kuti anga asina kuziva here kuti inini ndiri momba ndobva ashedza amanoko ndobva wadaira kuti he zvanzi maswera sei andobva ta ndaswera maswera ndakati imi mukushedzerwa nyaya yekunzi maswera sei nguva imwe chirudzii amai vacho ndichibvunza ine kuti ko uyu sei achipanana foni nemukadzi wangu amai vacho vakabva vataura vachitiwo pamusoro yamunemu nyaya yemafonika yekupanana kwemafoni handionese kunge idambudziko nekuti foni iyoyi pana vamwe ambuya vari muvhireji momo zvikanzi mari mweziro foni iyi yakanga itori naamai mhingo akatoswera nayo achitoona mavhidhiyo foni ipi iyi saka ini ndikuona kuti pakupanana kwemafonika hapana kana dambudziko ende mwana wangu haana mhosva nokuda kuti akakumbirwa foni nemudzimai wenyu zvadaro so ndakati no imimi makutotora mutemo wokupi wokudzimwe dzimba muchidakisa pamba pangu saka imimi chisumukai zvenyu papi panapa chibvai panapa inini ndichakwirira matanho upi uyu ndo andakatadzirana naye right zvadaro ndobva wasimuka ndobva waenda kudaro so inini mangwana makuseni ndakazofonerwa kuporisi
ndatosungisiwa neuyu namai vake zvichinzi nini ndadzingidza uyu ndakamudzingidza pamba pangu ndine mapanga 2 nepemba ndakaswera ndakasungwa kubva kuma 9 o'clock dzekuseni ndikazosunungurwa ine kuma 10 o'clock dzemani. Alright. Iwe waona kuti uyu chikopa ndizvo mama. Alright. Iwe wasangana nedamu akazodzokera mukadzi wake pamukanzi kuti uyu amwe akakuti kudii. mukadzi wangu musiwo mangwana acho ndakatoti iwe chienda kuti chimboenda kumba kwenyu uenda kuna Sadombo mukasvika kuna Sadombo undifonera kuna Sadombo kwekwenyu ndichauyepo. Tinoramba kumbowo wakabata naizvi ndokuti wakaona muzvina wako ane fomu. Mushure mekungu wambotengesera futi memory card pamapuraisi yakadaro tainzwa munemu yazvinzwa yaimbozwa mukomana ndozvama Chipiro pachikomana asi mukadzi anga kanaka kutaaimobiri akuzwa amai amai kuti kudini nemurumoyo aiuregero runokumbirwa katiri vanhu ndemunotikudzei izvi vanhu vese vakaunzwa mazvanza vachitaura amaivo vaipara ndozvatoda taura henyu munhu amutyise amune mabhana zvavanokuitai muno security hombe mapurisa akazara taurai kunzi taurisa mwamutadzira kangani taurai mama tibatsizembei maramutadzira kangani tadzira tauisekenesisi ayokamuvairikuti amwe uishicheni kou amai taura ndati taurai muno amutyiseba muno zvakati chicheni mari taurai amune nemicrophone ndichikopa chako weredani apasimpiro ndazvinzwa asi toda kuzvinzwa chitaura yamai mega ndazvinzwa vaichena mbonzi amai amai mai munemu uyu ndiani wenyu wamukatadzira makamutadzira kuita sei uyu chichenyu ndizvimbiri taurisaka uchaone kune munhu saka uyu chichenyu mari taurisera amai amai chinoitika ndechekuti kana tiri munokudaro nyadzi dzinokudaro mazwa kudai pachena zvisingaite kuti vanhu tisave zvakawandisisa kana uyu chii chikomba chenya uyu murume wangu ichi chikomba changu chandingavanga ndine foni nemurume wangu tawira fea izvo hazvikanganise vanhu manzwa kuti makaita makamborana mutse halo makamborana vese mari hamuna saka kusazvibate taurisai nokuti zvinobatsira kuti tisununguke muno kuti ndinazogona ziva kwokugadzirisa
uchikomba chinyere ichi tauriseke namai Saúde dos combates Amaya wakangokumbira foni musa 23 kuma 6 ndichenda mumashop ndinowapana wangu chipo 3 paroti prome ndikumbira foni yako doko pamizi mumemukati yangu andati amaya ndikumanyira chione foni yako kopa mizi ndinoziva mizi dzamukura ndodziva nditora foni yangu shuwa ndakaenda kushop ndatamba kushop prominent vanhu varikuda kunzwa ndatamba kushop nditamba kushop kwekwe amachandi kumba chenda kumba ndakasangana namai wamugoti ndasangana namugoti wati prominent foni yangu ndatsenwa nemurume wangu saka hanziwei kumba varekabvendomba kwacho amnemo wabva ndiri prominent gara apa vandibvunza kuti foni yako ikutsvagei panapa vandibvunza kuti foni yako ikutsvagei panapa ndavanhu vati manyokunzwa kuti ndikundira foni kuti mbofoni yako doko pamizi vopandavasira foni amnemo vanditi chienda kumba kundosvedza mai wako waipanapa ndavandaenda kumba kandawatsvaga amai pandawashaya panaenda pamnemo pandavati mama ndawashaya ndovandakadzokera kumba ndazoenda kunogara sisi wangu ndasvika kunogara sisi wangu pandavati ndivanavanhu vasvika variko pandavatsanangurira nyaya iyoyo kuti mama ndomuedza ndasangana nawo mhei kwabva nditi chihanze kwadistrict party chairman tinowazivisa nyaya iyi shuwa ndakaenda pandawazivisa nyaya iyoyo tazivisa nyaya iyoyo pandakabva tazoenda pasabhuku but panguva yandikadzokera kechituru namake shuwa akapinda mbanake akandibudisira mapanga wanga ndinawo katizi tasvika pachairman takuti wazivisa nyaya patikuana mungwana sei imba kwenyu kutorai toenda pamnemo ndakasvika pamnemo vanikuti sabhuvati pamnemo ndakani waenzi wenyu vari kuti vada foni yavo shuwa mnemo wakataura sabhuku wakataura namnemo amnemo bvati imese mine vaita tingataura odhira nemukomana shuwa amnemo kandidzinga pamba pavo ini kuchibva pano ndaenda kusvikaumba patatonamava kuti handingangoenda kupolisi nekuda kwekuti ndinombouranyiwa ewa nyaya sikazivi sho ndakaenda kupolisi vandavaripota nyaya yangu ndaripota nyaya yangu vanzi kwadoka tokuti arareka abhani aita zvekuti mangwana auye kudaro kupolisi mangwana shuwa akashedzwa unzi iwe uye kunomukadzi wako akwayariyeka vasunga zvikanzikana kuita mukadzi wako mapurisa yakabva nditi ndichisiya nhamba dzenyu tozokufonerayo tautaenda kumba ndaita kubvunza mudzi wangu naamai imamani memataura kuti ichi chikomba chenyu tsanangura ika kudanana kwacho kuti makatanga rini zvakafamba sei zvakadii zvinotsigira kuti chikomba chenyu zvezvo mukanyarara tese tinogarira mahara asi mune zvimwe here zvinobatika zvinoita kuti dare rinorinzwe kuti imimi chikomba chenyu kana maishandisa foni kana maishandisa chii mutsanangurira dare kuti ayo isusu pataisangana taishandisa ichi taishandisa ichi taishandisa ichi maishandisa chii maishandisa foni here ko maishandisa chii maimirirana zvekuti maswera sei manero maita sei ndozvatoda kunzwa izvozvo rukumbiro vaivo ikosupangu kurekadzana
Pamusoro chakamira. Momina. Batika kuti dare rinoridzwe tati maishandisa chii nemukomana kuti nguva dzamaisangana bhozi hamaingosangana kakuti maswera sei amani pane chinhu chamaishandisa kana kuti kwamaisangana kwacho mufuki Name, chinonzi chikomba munonyeziwa here? Robozi, ngaadzoka nemukomana. Dzora mukomana padzapo. Varume venyu vakuudzai kuti chichipa mauya muchibva kumba imi muri kuita kunge mapiwa mashoko nomurungu. aina umbowa wakakwana sokuti amai dwarogona kuputsa umbowo kuti tizive kuti chikomba bhozi kana totadza kutsanangura kuti vakatanga kudara bhozi munhu ungatadza kuziva kuti ndimi baba ukatadza kuziva kuti makasangana kupiri madzimai akutanga kuvakunza mufesti dherenyu makakunzana kudai makazosangana pakati parongoti taisangana machimhoresana munhu anogona kusangana nemunhu apa pasina mashoko ataura ane pfungwa dzekudaro amai havana umbowo wakakwana iye kugadzira yavari Aita basi. Murakukontributerana. Pamusoro chakamira. Ndakaenda kunoita nhau izvi. Pandakaenda kunosunga mukomana uyu. Ngosvika papoindi yakafana. Saka ndakapfuurira kumagazi nogara mukadzi uyu. Ndomusati akuitira sekutivesi. Saka ndakasvika hanzvadzi dzake dzakada kuvhunduka. Kati aiwa musavhunduka. Uwitinesi. Kakakumazotora mukadzi uyu nepanamai nguva tinongadi muroora wavo tikati amai tikusunga munhu ndaizosunga munhu uri muvitinesi pana zvamunoziva here amai vakati andandoziva saka ndairekodha panoita navo saka ndati ingoti amai vachikuranga zvavakataura here Amai kuti ndii ndikutaura kuti amai ava vakatadza kutaura kuti vanogona kunge vaya vakarangana nababa kwavo kuti iwe tozogowana mari kana kuti chikomba kuti havazoda kuda pachena ataimuchi amai panoita basi. Nyaya haina umbowo. Tinogona kutsarangudza nyaya. Murume hongwe anomaura shandisa kuti akaona kune mumwe murume mukadzi wake. Padaka nazvosvika nguva akabata zvaita inapa nyaya yaumbowo ukazive ungaita here unonzwa nzekusa nzeve kuti uzoti chimomba aiwa sezvo ndikunzera wakurumidza chama kana dai pane zvaiti iyo ngavataure sematauro ngavataure sematauro iwe haunoti paumbowo wauya iwe wakabata chikomba chikomba chine evidence wakabata trausi wakabata bhusi wakabata chinjaya chinopedzisa kushandiswa kuti wakabata sina kupfeka izvozvo kana kune mamessages panapa pane foni ine music yakapanyika saka ndiri ine ichitoti na foni yako iwe yakapanyika chinonipa umbowo zvinhu zviri foni imomo toziziva sei waniumbondivamadzimai saka pamwe pacho tinopedzeka pabvisa madzimai edu nene yauda kuti tivasvine mwecolgate kuti vabudise information yavasina kuti apa ainangu apa very sorry mwana wamai apa hapana zvitangible evidence tangible yekuratidza kuti chikomba hapana saka inini makurudziro angu mudzimai wangu wamaendesa kumba kapa ndida kuti imboenda kwasato kunoti ndozova ikoko togarisana tera mukadzi wako munewana ungani tine wana mune wana tera mukadzi wako nguva ichiri munogadzisana mukadzi atsvukuni andakuona zvakacheka
kana chiripo kuti ndokuti unoda mukadzi wakumadira umwe chikumuita foni iyo ndiyani kudzorera foni yako ndivabatsira amai imi amai kurumonyi akakuona nefoni yangu chii usanyepedzera kupusa kaini iyo mvana foni yako anayo unogadza foni yako kanti unogadza foni yako yakapanya braziwe shamwari sarudza zvauri kudaiwo shamwari unogadza foni yemunhu hapana kumbowo safoni maugadzirwa anogadza foni yako iwewe amai musapinde nyaya iyi ndamzwa zvichinzi pane mumwe mudzimai futi wakambopa chi ibva wazvigura wakadzirwa mafoni zvine dambudziko yakanga itombonemukadzi wekwadera izvozvo zvitatizwa vatiri kuti iwewe ibva wazvigura utorafone munhu zvemari munombenoziya asi apo vaiwana rumba mako vaiwana rumba mako asi vaiwana rumba mako ane mukadzi here chimwe manje wotamba nevasikana ka manje vanotamba navakadzi vavo mukadzi wako chikumuda ndomuda dzokutera mukadzi wako waina tera mukadzi wako tawaenda mukomana uyu ava nditezvara ane hanzvadzi yavo ndepakondii ndingotaura zvangu kuti itori mukama wedu uyu akutori musu nyaya baba asi nyaya iriko ndokuti mukomana uyu ndokunga ipapoka wakaona amai achimirira zvakanaka kuti nyaya yemapurisa yakafunga kudai unopa wakunyarawo mani ukuparadza dzimba dzevanhu zvisina basa nyara imanana ndakubvunza madzimai yangu kuti inini vari kuti ava chikomba chavo pakuita sei mai vako vatadza kupa umbo udare rino kuti munyatsovanhu kuti vanaii chikomba chavo pakuitavanonyorera vanogona vape bhuku wanyora zvakaitika iwombogara uzotonga amai eneya zvakaitika andozva uri kuda usatsvaga umbo usatsvaga ucha mugati chikomba chavo pakuita sei ndozvandoda ngoziva osi kumashure ndakatombowatsuhapana umbo cheti madzinga aiwe saka kubvisa nyaya polisi ndapedza nyaya yekudzorwa kurungura kwakwako enda kupolisi opedza